Ndumunaitwa Rasta. My name is Godi Banta. Munaita nezvi. I'm a selector. Okay. Selector zvire chizvo. Selector is a DJ who selects reggae music. Playing reggae music, elevate the youth them, educate them same time. Okay. Nyatsovataurira nechishona kuti vanyatsozvinzwa. What I Munarova ngoma. Anorova ngoma ndizvozvo. Anorova mangoma. Mairidza nei? Based in the Middle East, I was born from Stereo 1. Yeah. Ndichipinda muStereo 1 Zimbabwe whole. Started as a poster man. Ndichinama maposter. Vakuru vangu vanga vari kuvairidza Dembe Madreno na Mike D na Major Ephraim and Jabi as well. Start time I still remember ndanga ndichikuridza nana Jenny. Saka ndakatanga ndiri poster man. Pakazongochinja sound ichipinda mutown. Motown, Zimbabwe ichipinda mutown. Jabi needed a second selector. Saka ndinoone kumbosiriwo Michael some 2 minutes unaenda kutoilet kana Major chitaura 1 or 2 few. Abva muzizo kuti munhu anoziva mangu mabozi mama matrix ndaingotaura. Unaona album chiri kuda kuridza nene. Saka ndakaona kuti ndine pfungwa dziri kuridza. Wanditi ndakuridza naye. That's when I started playing the Stereo 1. But makatanga yenyu muchinama maposter. Yeah, Handitika. Maigara kupa maenda mamaposter. I used to stay in Mari, Megara Kumari. Kupi kwacho? Manu line. Manu line akawanda ka Manu line ekupi? Annex Manu line. Wakati Matagarika wambazi. Manu line ekuvito, Vito Red Room ndiwako. Akata yaiwa. Ekurufaro. Yeah, exactly. Akata nerufaro ari mudhurawo. Rufaro Stadium. Yeah. Right. Zviri sei? Saka yanga riri gore ripi pazvaka kufunga best of your knowledge? Gore randakatanga ndakuridza navo neStereo 1. Handisingazivi zvangu takapinda mutauni rinhu must be Stereo 1 yakapinda 91 mutauni. 91 handizvo. Ndatoenda Babylon. Ndakaenda 1990 ka. Mchingoenda 91 Stereo 1 isati achipinda mutauni. Yeah, I still remember tichiridza tese iwe uchitoya nemarekodi tiswera tichifamba papa tichiteerera marekodi manyuwanese wauya nawo chapiya chichiuya uchitoenda kuHeadfield nebasinasanaku nasandaenda Babylon ma88 kwangu kuri kudhara. I still remember ndopandakazirawo music yakawanda because by that time music yanga isingabatike ini. Saka taitoti tikaona munhu ane album zvakaita sei wabva nemaalbum kana eraga kutaura totouya kuzoona kuti chabvawo chakaita sei pakava pealbum. Saka we lucky kuti ndozvimwe zvakandisa kuti ndinge ndichiridza because ndaigara ndichiona zvinhu zvauri matracks nene ndichiridza ipapo. Music wakizo wokubata kwandiri vanhu vainetseka naye uyu vanhu vandaiwana through you on cassettes. Saka pane vanhu mataura Mike D pane mumwe wamasiya zvino. Pane mumwe ndiani? Ndijowa. Jowa ndiye akandiitisa kuti ndiye manager wangu nama maposta. Jowa aigara kupi time iyo? Kupi? Number 34. Ndinogara pa24. He was my best friend. Unoziva tinozongooneka nyaya dzemari dzinonetsa idzi. Still now. Our friends, but not as best. Aiwa takaidzana naJo. Kana kuti masangana vanhu vakakura vese shamwari neshamwari hazvichini. That's the same way I respect you because you know me. Saka iwe ndiri kuona handiyakandisa ndiziva. Saka nese mumasema. Saka munosungana sei nenyaya yezimudhanso yako ikuti nerege yatairidza dhanso yatairidza zvokufamba sei? Ndingafana haisi dhanso. Hatingaiclassify kuti idhanso. Iwe wakaisa usitairo nobati dhanso. Chii? Unofana kuzimbabwe music.
dance zvakatosiyana totally. Boze pa watanga kuimbwa music iwe ndoba tanga kuona msikati yakawanda time yatairi music yataitira dance efore zvimwe zvaito kudzura through music yawanda vari kuimba chero masina but hapana I think vatorasi vakuwanza madrugs vakuwanza madrugs bronkri kabhodhoro kavari kumwa mushonga wechikosoro havadzoreki kana vanwa izvi nemapirisi madicebum. That's where all the music yacho kwainobva vanoimba musikanzwa yavanoswera vachiita kana vakadhakwa nezvinhu instead yekueducata vanhu vari kukura music iri kutouraya zvinhu handiti saka mai mazuva ano muri kuita nezve ezvinezvi now I'm still a selector ndakamboridza kudowntown semunhu akamboridza nestereo one ndikafoma futi sound yangu inonzi Guns N' Roses but sound iyo kuti ndiifome pane zvanga zvaitika naJavita Pesana. I was given that name naJoa my manager akanditengera first marecord time yataita marecord recorder but still ndichidzoka kustereo one kuchiitwa mashow aitwa mabig show ndaingowanikwa ndichisenzera stereo one ndendori kana nemakiye 100 sports 100 sound yekushow ndendori nemakiye magedzi. Saka kusound yangu hana kuikangana because it's like school ndokuchikoro kwandakabva kuti ndisvike ipapo ndikada kuona vanhu vakawanda vakabva nekuchikoro ichocho masound akawanda kuti azobuda akabuda musound ndosaka ndizotaurira vanhu kuti vanhu vanoona chinzi hanzi Harare Cup Clash vanofunga zvakatanga maimanje ndizvozvo ava vari kuita mazuva ano haisiri Harare Cup Clash such but vari kutotraya kuda kusimbisa vapana vari kuimba zvina basa more than they are trying to kill Harare Cup Clash. They think they can kill Zimbabwe and dancehall, Jamaican dancehall vanhu voteerera iyo yavo but hazviiti because ndokwavanotokopha zvimwe zvinhu zvacho saka zvive zvakaita izvi handiti saka mukugara kupi mazuva enezvi ndiri kuHighfield. Okay saka munomboridza kudowntown ndakamira munhu wandairidza naye akafila kuti munhu akaramba achidai so achanditorera mazuva so hamene zvaitaura kune mamaneja ungoona kuti dzingwa dzekutaura nemunhu yadzite maneja achitokudza kuti taura nawo because takapiwa madheti epakati kuti akadhakwa asingauye vanhu saka isusu taiita effort kuti tisenze madheti okuti tipihowe anouya vanhu saka munhu akaramba akasimbisa zvekuti hapana nawo hapana munhu achada kuridza ikoko izvinhu masaundi ese kuti iye angori one chete anoita zvinhu zvinofadza iye chete totally music yacho yaari kuridza atorasa vanhu direction asina kudzidzisa vanhu kuita sei yango music yemoti chekuda nhasi fresh tomili chichi havachambotidza havatange neold school havachaita izvo zvatosiyana nakudhara taiziva kuti kudhara kunenge kuine masegment ndichanzwa lava segment ndonzwa conscious segment ndozonzwa dancehall segment and a little bit of rag but ivo zvinhu zvavo it's too fresh from start to finish handiti hai ngore rino handambobvira ndainangu downtown saka haana pressure aiwa kana kutopinda kuchinje zvamangasiya zviriko ndizvo havasi kuimprova chinhu chiri kutongoratidza kuti hapana imwe nzvimbo iri mutown yekuti dai takwanisa kuwana rimwe bhawa mutown because vanhu vese vedancehall kuti vaende kudowntown semaridziro andaita imomo zvandakaona tine vamwe vatairidzira kudhara izvinezvi they are owning macompanies vamwe vacho vane mari nemabusiness but kuti adrive apinde muclub yakaita sedowntown nezvayakaita iyo zviwirirana handiti saka tingangoti hatina bhawa mutown rinotiti tinyatsodaiswa kunze kwered foods inombomiramirawo masande but still havasi kunyatsonzwa zvinhu zvavanofanira because vafana vari kuridza ikoko vari kutangira uko bhabha vakatanga kunzwa rege music kana vakatanga kunzwa shabha they start from there kana vakatanga aini kamuzi vanhu vakatangira kumashure havavazive vanga vari kumashure kwakabva danzo vana barington nanani vakatovaridzira vanoti fresh vandoshamisira hamaita bobo zatida unyanye irebesa hamuna vanhu hamuda kubhiga kana vari kunze kwenyika vachakuonai I like to big up Major Ephraim
And big up my brethren Joa for supporting me. And Indeed. don't forget all those who came from Stereo 1. Eddie Muffin and JJ Leku and all. And I it is. respect them. Not forgetting General Bernard. Mune phone number yekuti takazoisa pa internet vanokubata. Yeah, number is 0772 998 910. It's okay. 0772 998 910. Muchinzani. Kutibanzani. Apa ndadzoka ndakusenza nestereo 1. Sound yangu yanga yaparara ndafunga kuimutsa ingaende yakadaro. Anditi. Yeah. Maita bo. Atinda. Blessed.